Ndipane mai pana. Mai pana pavanitiva ndizvochala. Avapo? Yavachichala. Mamuchile. Vane mari yavo yandinayo ndandati ndoigire vanga vati ndoigire mari iyo yanga yaganisa. Saka ndakuti ndiregere mari yavo. Mune mari yavo? Ndine mari yavo. Munongondisira ndoso apa. Vanenge vachiwadzoka pacho. Manje mari yacho yakawandisa kuti ndikusiire. Inotoda kuti ndivade ivo maoko avo. Ende kuti vatotrasta kuti ndauya nemari. Ndofana kuvatambisa. Mirai baba. Yeah. Nyaska. Shua. Mukapa manyepo kuti hamuko. Nekuti hamutoda kundipa mari yangu. Manje ndakanditi pano kusvika mandipa mari yangu. Mamuna kuda kwapa mari. Ndainga mari yangu. Mai ava vane mari yangu. Baba mari. Amupinde kamba musina kundipa mari yangu.